Ok. Tinoda kutenda Mwari vatisanganisa mukati mezuva ranhasi. Naizvozvo ndinokukwazisai mose muzita raishe wedu natenzi Jesu Kristo. Tiri kusangana zvakare mukati mezuva ranhasi tinoendera mberi tichidzidza zvimwe zvaJesu. Patakapedzisira kusangana gwendo kwapera vhiki yapera taitaura pamusoro pefamily life tichitarisa nhano dzingatogwa nedzimhuri kuti tipedze kupokana steps to resolve conflicts ndikasiya ndavimbisa zvakare kuti vhiki inouya tichamuvha toenda zvakare kune imwe subject matter isiri family life or marriage saka nhasi tichainda to the subject matter of health chidzidzo chedu mukati mezuva ramangwana chinoti icho how to prosper in health kana kuti your health is your choice ndo musoro wechidzidzo chanhasi vanhu vazhinji vanogona kuda kutobvunza kuti kwagotwa nezveutano zvinei nezvekunamata saka sichiona kuti bhaibheri rinoti kudini pamusoro peutano hwedu ndo pachava nechidzidzo chedu mukati mezuva ranhasi maiziva here kuti kune mirau kana kuti mutemo kana kuti malaws anoita govern our being the bible prescribes kana kuti yakatonyora pachena bhaibheri mitemo inobata kufunctiona kwemiviri yedu hazvitsvaki kuinda kwachiremba kana kuzva kuti chiremba anoti kudini zvinotsvaka kunzwa kuti shoko rinoti kudini pamusoro kwemiviri yedu uyezve utano hwedu hungafamba sei tichitotungamirwa nemagwaro kana waenda kwana chiremba nekwana mukoti pane zvinoratidzika kuti pane zvatovhiringika pakutevedzera mitemo yemiviri yedu munyori wandinofarira unonyora achiti iye study that marvelous organism the human system and the laws by which it is governed every law governing the human machinery is to be considered just as truly divine in origin, in character, and in importance as the word of God. Parikubudiswa pachena panapa kuti chinhu chinonzi the human body, it's a marvelous organism. The human system iri kunzi pane murau unogavhena mufambiro kana kuti muitiro wemuviri wemunhu. Zvikanzi zvakare mirayiro yose inogavhena the human machinery kana kuti the human body yakangofanana nemirayiro yose yakapiwa naMwari both in origin, character and importance. Saka muchiona panapa kuti achiendera mberi munyori anoti every careless action, any abuse put upon the wonderful mechanism by disregarding his specified laws of the human habitation is a violation of God's law. God has formed laws to govern every part of our constitutions, and these laws which he has placed in our being are divine, and for every transgression there is a fixed penalty. Mwari achisika Adam na Eva achiumba munhu kuvhu ndokufemera mweya wake upenyu munhu akava chisikwa chipenyu muviri uyoyo wakapiwa mutemo naMwari anonzi maphysical laws wakapiwa mutemo wekurarama nayo in perfect order and condition pari kunzi kana mitemo iyoyo inogavhena the human body ikasatevedzerwa iyo yakaisiwa mumuviri naMwari zviri kunzi kwese kudarika kwatinoita mirayiro iyoyi gara iki garo ziva kuti garo ziva kuti there is a fixed penalty kana ukahwira uchi kudarika mwero iyo Mwari akaisa mutemo we the amount and quantity of sugar or sweetness ingaiswa muviri ziva kuti uchahudha kuwa mudumbu nemhaka yekuti wadarikidza mwero mitemo yakatizwa naMwari iyo saka pari kunzi izvoni pana these laws which he has placed in our being are divine, and for every transgression there is a fixed penalty which sooner or later must be realized. It
just as much sin to violate the laws of our being as to break one of the Ten Commandments, for we cannot do either without breaking God's law. God's law is written by his own finger upon every nerve, every muscle, every faculty which has been entrusted to man. God, in his wisdom, has established natural laws for the proper control of our dress, our appetites, our passion, and he requires of us obedience in every particular. He is the author of the physical law as he is the author of the moral law. All our enjoyment or suffering may be traced to obedience or transgression of natural law. Panapa, munyora kusama chena kuti. Zvese zvinogona kudzimba pamuviri wemunhu. Marwadzo ose atinawo mukati memuviri, mafupa anorwadza, zvose zvigwere zvatinogona kuva nazvo mumuviri. Kwai tinogona kutsvaka the genesis of that suffering to disobedience or transgression of the natural laws. Saka tinogona kutotsvaka kuti maarusa akabva nepi. Tinogona kutsvaka kuti BP yakabva nepi. Tinogona kutsvaka kuti shuga yakabva nekupi. Haikaruki yangonyuka. Tinogona kutotsvaka kuti zvakatanga nepi tichizvitsvaka. Either pakuteerera kwatinoita mirayiro yaMwari, maererano nekuti how do we manage our bodies? Tigotoona kuti ichi ndochikonzera. Chii chaita kuti musoro uteme? Tinotsvaka tikazviwana kana tichifamba nemirayiro yakapiwa miviri yedu naMwari. Muchaona kuti Mwari achisika munhu paanonzi tarirai munhu wakanga akakwana. When Adam is said to be perfect, Eve is said to be perfect when they came from the hands of the Creator. Bakanga vane atinoti ma governing powers. Tinodzidza isusu kuti there are three levels of powers in order to govern the human system. Kuna atinoti ma higher powers. Ma higher powers does not involve intellect, does not involve conscience, reason, spirituality. These are the higher powers of humans. Your intellect, the conscience, the reason, the spirituality, these are higher powers. Tine anonzi ma governing powers, ndo anonzi ma middle powers, ari pakati nepakati. Kumusoro tine ma higher powers, tine anonzi ma governing powers, tine anonzi ma lower powers. Saka ma higher powers tine inonzi intellect, conscience, reason ne spirituality. Ma governing powers ari nechepakati nepakati ndopa tine zvinhu zvinoita sana will, faith, yatoti limbic system, choice. These are governing powers. They govern the interaction, the way the human body or system operates. Ndozvo no govern izvozvo. Will, faith, choice. Vana limbic system. That means my lower powers. My lower powers does not involve vana passion nana appetite. Saka munhu muongorore ari munhu ane zvinhu zvitatu. Kana munhu achinzi wanga akakwana pakusikwa kubva kuna Mwari. It means those three levels or those three faculties dzose dzaishanda chimwe nechimwe chichifamba panzvimbo yacho chichiita basa racho. Saka in other words, mashandiro anoita these three levels, the higher powers, the governing powers, and the lower powers, ndokuti kana munhu akaona mudzimai asiri wake, akaona mudzimai asiri wake achifamba akagubura kana kushama, zvinoitika ndezvokuti izvoni pana anoti achiona ma lower powers ake ndiwo anotanga kuda kunyuka vana passion nana appetite, obva afunga zvekuita bonde naye. But kune anonzi ma governing powers. Ma governing powers ndo will yake, the faith, the choice, the limbic system, because iri in proper functioning inotanga kuapila to the higher powers, the intellect, the conscience, the reason, the spirituality. Because you appeal to the higher powers inform the system that this is not the way to go. And because the higher powers don't really stronger than the lower powers, the higher powers gain the victory. And the person says, so help me God, get behind me Satan. Why ignore kupinda
Nokuti the higher powers, ndodzine ascendant, ndodzine simba, kudarika the baser powers, the passions and the appetite. Saka tinozoita kuti achimake a decision, are these governing powers, the willpower, the faith. Yobata simba kuti no, we cannot do this, for the word of God says, it's appealing to the higher powers. But kana munhu malower powers ake ariwane simba, dumbu rake riromari wake, my passions ake, appetite yake, my feelings ake ariwomari wake, kana aona wakagubura anohwera rute kunge bere rine 2 weeks risina kudya. Saka ndozvinoitika ipapo ma. Saka zvakakosha kuti tihwisise how the human body operates. Those three levels, those three faculties, they have to be in their proper place if someone is going to succeed in his Christian life. Saka chikristo achibudi kana malower powers ariwo ane simba mukati momuviri wemunhu. Chikristo achikundi kana magoverning powers ariwo ari weak mukati meupenyu hwemunhu. Chikristo achibudi kana mahigher powers ari subservient to your lower powers. When passion and appetite is your God, it silences the reason, the conscience, the intellect and the spirituality of your mind. Saka mtona kuti zvakakosha kuti tizive kuti body inofamba sei. Hama zinodikanwa, tikanda kurugwaro rwava Roma chapter 12. Varoma chapter 12, kauti Romans chapter 12. Ndoya tunoda kuti timboverenga Varoma chapter 12. Inotiyo, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Ndozvo kutaurwa panapa nerugwaro rwavaRoma chapter 12. Hama dzangu tinokukumbirai, ndozvo kutaurwa neBhaibheri, ndinokukumbirai chose netsitsi dzaMwari kuti muise miviri yenyu chive chibayiro chipenyu chichene chinofadza Mwari, ndiko kunamata kwenyu kwemoyo. Romans 12 verse 1. Paul ari kuti panapa, hama dzangu, kunamata kwenyu kwemoyo, kuisa muviri yenyu chive chibayiro chipenyu chichene chinofadza Mwari. When it comes to worship, we do not simply worship with words, but miviri yedu inofanira kuti itwe chibayiro chipenyu chichene chinodofadza Mwari. Ndokunamata kwemoyo. Tosaka tinoti vanhu mazuva ano vaita dambudziko rokufunga kuti kwaini kana ndinamata ndiri kuitira, ndiri kushandira mweya, nyama inobora, nyama ichazodai, hongu tichashandurwa sokuhwaira kweziso pakuonekwa kwomukomana achiuya. But Bhaibheri rinotaura kuti pakushumira kwedu, ndinokukumbirai chose hama dzangu netsitsi dzaMwari kuti muise miviri yenyu chive chibayiro chipenyu chichene chinofadza Mwari. We worship God within body and spirit. Even this body, no more. As far as God is concerned, he is saying, muviri wenyu unofanira kuitwa chibayiro chipenyu, a living sacrifice as we worship God. That's what the Bible is saying, yeah. Saka mtona kuti Mwari wakakusika hama yangu. Mwari wakandisika hama yangu. Unoziva what it takes for us to stay healthy. Mwari anoziva. Chii chinodikanwa kuti tirarame tine utano. Naizvozvo Mwari unotikoka kuti titevere maguidelines aakapa mushoko rake kuti tive vatano, so that we can present our bodies to him in gratitude and service. Ndozviri kuda kwane shoko. Saka tinoda kudzidza pamangwana nano kuti tione your health is your choice. Utano isarudzo yako, ndiwo musoro wechidzidzo chedu chanhasi. Rugwaro rwa 3 John 2. Kunobudisa pachena. Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health. Ndozviri kuda kwana. Kwanzi kwai panapa. Murugwaro rwa 3 John 2. Mudikanwa, ndinokunyengeterera kuti ufare pazvinhu zvose, uye uve mukukutu sekufara kwemweya wako. Ndinonyengetera kuti uve neutano, ubudirire, uve mukukutu.
Ndo zviri kurehwa naJohani pana kuti chishuwo chamwari kuti tive neutano. Asi unowa vanhu vachitaura kuti kwazvo ndinoita nemuviri wangu ndezvangu, it's my life, don't worry, usada kuti chikengenga nokuti sokosa nemuviri wangu ndewako here, mind your own business. Aiwa, hazvizvo zvazvinoreva. The Bible does not teach kuti your body is yours, but the Bible teaches kuti my body is not mine. Muviri wako hauzi wako. Ndo zviri mukati meshoko ramwari. Tikaenda kuna 1 vakorinde chapter 6. Tikaenda kuna 1 vakorinde chapter 6. Ino toenda mberi pa verse 19 na 20. Yoti iyo. Hamuzivi here kuti miviri yenyu itembere yomweya mutsvene uri mukati menyu wamakapiwa naMwari. Hamuzi venyu nokuti makatengwa nemutengo, naizvozvo kudzai Mwari mumiviri yenyu. Saka Bhaibheri rinobudisa pachena kuti your body is not yours, it's somebody's property, purchased naMwari. Saka miviri yenyu iri kunzi aiwa itembere yomweya mutsvene uri mamuri, wamakawana mweya mutsvene kubva kuna Mwari. Saka you are not your own. Saka hazvigoni kuti munhu ati muviri uyu ndewangu toita nezvandinoda nawo, nokuti Bhaibheri rinokuti hauzi wako, itembere yemweya mutsvene, wakatengwa nemutengo unokosha. Naizvozvo rumbidzai Mwari kumuviri wenyu nemumweya wenyu unowa waMwari. These bodies, they are not ours, they are God's. Saka Satan has got a counterfeit. Satan has got a counterfeit. Imika munoti Satan, mapana mazora kama salad, anwanjikwai Satan, indoti Satan. Satan is counterfeit. Ndeya kuti your body is your funny house. Kutofunga kuti muviri wako unogona kutoreta zvaunoda zvako nemuviri wako, ukafunga kumuita izvo, ukafunga kumuboora boora, ukafunga kumuisa tamatatu, ukafunga kumuita zvaunoda sekuti ndewako. But Bhaibheri riri kubudisa pachena kuti that is a counterfeit yakaunzwa naSatan kuti vanhu vafunge kuti muviri ndewavo. But vhesi yekuna vaKorinde yabudisa pachena kuti muviri yedu itembere yomweya mutsvene. Takatengwa nemutengo une kosha. Iro ropa repauchinjikwa wakatitenga muviri iyoyo haisi yedu. These bodies belong to Jesus. He bought them on the cross. Ndozviri kurehwa panapa. Saka haugoni kungoita zvaunoda nokuti miviri haisi yedu. Bhaibheri rinobudisa pachena kuti takatengwa nemutengo une kosha. Takatengwa ruviri. Chekutanga, we are God's by creation. Chechipiri, we are His because of the cross. By redemption. Saka takatengwa by creation, takatengwa by redemption. Ndo zviri kurehwa nerugwaro. Tikaenda kuna 1 vaKorinde chapter 10 verse 31. Inoti iyo panapa, regai kuravirei. Verse 31, 1 vaKorinde chapter 10 verse 31. Naizvozvo kana muchidya, kana muchimwa, kana muchiita chinhu chipi nechipi, itai zvose kuti Mwari akudzwe. Kwa uchida kuti uite zveutano, uchida kuti uende utano hwako hwakakwana, kungari mukudya, kungari mukumwa, kana chipi nechipi chaunoita, ita kuti Mwari akudzwe. Saka Bhaibheri rinotibudisa pachena pana kuti miviri yenyu is the dwelling place for the Holy Spirit. For everything that God created, Satan has a counterfeit, including a plan to destroy our health. Mwari wakatisika kuti tive neutano, but Satan ndobva auya ne counterfeit inotidhonzera munzira yokuti tose tirasikirwe neutano hwedu, tirasikirwe neutano hwedu. Saka tione kuti, for example, Mwari wakatisikira mhepo yakanaka yokufema, pure air, inoita kuti miviri yedu irambe iri vigorous, mirombo miviri yedu irambe ine utano hwakanaka. But Satan wakaenda kano design a counterfeit to pure air, inova smoking tobacco, kusvuta vodya. Saka tione kuti Mwari haasiye wakambosika kuti vanhu vava addicted. Imwe institute inoita nezvecancer research vakaita mastudies rimwe gore vachistudya pamusoro pe this waste source of air pollution. Air pollution inonyanya kuti the waste source of air pollution is tobacco smoking. Saka this cancer research institute yakaita a study
ndobva yatora midzanga yeforya. Vatora midzanga yeforya, vakagadzira cigarette smoking machines. Vakagadzira cigarette smoking machines, vakatora tara inowanikwa pakushuta foya. Cha, makamuna anoshuta foya ka, mino dzavo dzinobuda madzi white black. Marurimi avo kana vachikwesha vanotora matanda otanga kuparapara. Pobva zvino ndotara. Saka mufoya mune tara. Tara iyo iya munoona kana mabhazi achifamba achitsika tara ichinhuwa. Kushuta foya kunokonzeresa tara mumuviri. Amuti kwai madziwa ai black. Itara yazara mumuviri. In other words, I mean, we don't create a highway. You could see, but my family, I want my bus, I want my Mirimako. Sagaranoti, Bagazira, my cigarette smoking machines. Tara yana mira mukati me kushutwa kweforya iya vakatora tara iya ndokutora makonzo ndobva vazora makonzo tara iya pamusana zvinonzi vazora makonzo tara iya makonzo akadevelopa cancer. Cancer yakaita haina kusiyana necancer inoita murana. In other words, study yakabudisa pachena kuti cigarette smoking contributes to heart disease, to strokes, to cancer, emphysema, premature births, shortness of breath, even maringu kuunyana kukuchembera. Kuno konzerekwa nokusute forya. Saka study yakaitwa yakabudisa pachena kuti zvigwere zvemoyo, ma stroke atinoita nema heart attack, nema cancer, nana emphysema, nema premature birth, kusodza kukasira kuzvara nguva isina kukwana, nekurwa kuzarirwa, nokuunyana kweganda uri kwere, zvinokonzereswa nokusvuta forya. Hama dzangu dzinosvuta forya, teererai munzwe shoko zvandinotaura. Rinobudisa pachena kuti miviri yenyu itemberi yemweya mutsvene. Kusvuta forya kunokonzeresa cancer. Kusvuta forya kunokonzeresa zvigwere zvemoyo. Kusvuta forya mastroke haupedzi. Kusvuta forya cancer inobuya. Kusvuta forya emphysema nokukasira kuzvara nguva isina kukwana nokuhwa kuzarirwa nokuunyana ganda. Kwedu kumusha kwatinobva kwa huku kwa serimawo. Ndinoti kana ndikaenda ko ndinosangana nevafana vatakatamba navo. Kana ndikavaona vana vangu vanogona kupisa kuti ko sekuru ava ndevapi. Ivo vari vana vemazera mamwe chitedesi. Nemhaka yeforya nedoro. Saka zvigoni kuti munhu ari mukukutu zvinorahwa naJohani iye ari achisute forya. Imwe nyaya inotaugwa, a story is told. Iyo umwe mugwere kauti akanga achigwara zvinonzi akanga ane dambudziko rekutenderera kweropa mutsinga, poor circulation. Saka zvinonzi izvoni poor circulation yake yaikonzereswa nekusvute forya. Saka ropa rakanga risingachasviki kumakumbo. Nyaya iyi ichitaugwa zvinonzi izvoni wakagugwa makumbo aya nekuti anga achiora ropa risingasviki. Ndobva aramba achisvuta ngidhi dzake kuti forya dzake. Rimwe gumbo rechipiri ndobva ragugwa zvakare. Ndobva aramba achisvuta forya dzake. Ndobva ruoko rwagugwa nemhaka yepoor circulation inokonzeswa nekusvuta forya. Mugwere uyu haana kurega kusvuta forya, akaramba achisvuta. Ndokuzobvunza chiremba. Nai dhokuta, ndiani achandibatsira mudzanga wangu kana ruoko rwangu rwasara rwagugwa? Toda kuti muone zvinoita addiction nechivindi chaSatani. Munhu makumbo apera, maoko apera, anobvunza chiremba. Ndiani achazondibatsira mudzanga kana mukachigura ruoko rwasara rwokupedzisira? Ndo zvinoita Satani. Satani haakuregi hama inodikanwa kusvika wapera dei zvaibvira, waidonha part by part kusara pasisina chasara, achingoripo Satani achikushandisa kusvika waparara. My brothers and sisters, today ndiri kuti inini pane zvinhu zvose zvakasikwa naMwari. The devil has created a counterfeit. God created pure air and the devil created counterfeit air, cigarette smoking. Vanosvuta vose forya. Zivai kuti hazvina kubva kuna Mwari. Zivai kuti hachisi chokuhwirwa. Aiwa, ndi Satani akatozviita to spite God. Ndozvaakazviitira Satani. Saka uchaona kuti kusvuta forya kunokanganisa utano. Kwete hwako bedzi, asi utano hweyo loved ones. Hama dzinodikanwa, katida chikomborero cheutano, tinofanira kumira nyaya yokusvuta forya. Muchaona tikatarisa mitemo inogumi, Exodus chapter 20 verse 13, inoti, thou shalt not kill. Vazhinji vanokongoda kuti ini handina kumbouraya kubva ndichizvagwa. Aiwa, regai ndikuudzei, vanoongorora nezvekusvuta kweforya vanoti mudzanga umwe chete waunosvuta unoshotena upenyu hwako by 12 minutes. Every cigarette that you smoke shortens your life by 12 minutes.
Multiply the number of your cigarettes per day times the number of years you have been smoking. That is how you have shortened your life. Saka, you are killing. Nobody by the Lord, thou shalt not kill. But when you smoke, you are shortening your life by 12 minutes. Therefore, you are killing. Don't shut up, God. Never again. Marana to Funza. What is your give? Me, your bodies. Power Corinthians chapter 6, verse 19 to 20. For you were bought at a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Satan under a counterfeit beverage. Satan under a counterfeit air, smoking, under a counterfeit beverage, alcohol. Hamati no dikana chinchinanzi doro, achina kubikwa kudenga, chakabikwa from the laboratories of hell. Ndokwa kabikwa doro. Saka Bible not in this circumstance, doro. Could it is a counterfeit? Alcohol affects the brain. Doro, rino kangani safungwa. Rangari raisha nakudza the three levels, the higher powers, the governing and the lower powers. Saka mchono kutimimi, kana mukandane nikuma governing powers, kune nonzi the limbic system. Saka chinenga nicho tukana nakamwa doro, the limbic system is affected. When God speaks to humanity, through the brain, through the senses. That's how God speaks to us. He speaks to the intellect. He speaks to the reason. He speaks to the conscience. But what the devil does when he speaks to man, he wants to bypass the higher powers. He wants to bypass the intellect. He wants to bypass reason. He wants to bypass conscience. It becomes easier because the limbic system has been affected. Limbic system don't know govern all pleasure feelings in the human body. Kana munachiga sadza, chinoita kuti uti ndaguta, it is the limbic system which then sends signals kuti handinenge ndaguta. But when the limbic system has been affected, munhu anogona kugomandaiza agorya agorya kuti matumbu achatsemuka. Kana munhu akandomwa mapiritsi eviagra, ndopa anogona kuita zvaanoda kuita kwete 3-4 hours zvamunoona pamapornography films. Maenda kumba murauza yekuita pornography, aiwa, inyaya yekuti munhu amwa mapiritsi eviagra. Saka the limbic system has been affected and it would appear like he's a machine. But the Bible is saying the devil has created a counterfeit to affect those three powers, the higher powers, the governing powers, and the lower powers. So you find with him, all these counterfeits were not doro and forger, but affect the limbic system, it then strengthens the lower powers, the passion, and the appetite. When waita kunge muka, nokuti, the proper constitution, the movie, the kasikwa na mwari, that were bypassed by the devil. So all addictions and all the counterfeits that the devil is using, they are used to bypass the reason, the conscience, and the intellect. Even the false prophets of today, chaita kuti vanhu vabatwe nevaprofita venhema zvigeenga mbavha nemakororo anogara ari mumajere vachishandisa zita ramwari, inyaya yekuti the devil ari kuvapa addiction and they are bypassed by the false men of God who bypass what their conscience, their reason, their intellect, their spirituality is bypassed because their limbic system has been affected. Saka panoridzwa music muchechi nemazi guitar nemazi drum ne noise, my senses are loud, kuti my sense emunhu anobva adhakiswa, then the devil can bypass their reason, their conscience, their intellect. Oita zvaanoda nao. Hamazi inodikanwa, Bible rinotidzidzisa pamusoro pedoro kuti it is a counterfeit. Ndiani akainvenda doro? Ndi Satan pachake. From the laboratories of hell to deaden brain cells, kutauraye my brain cells so that I go achieve zvaanoda, munhu asingakwanisi kuresista using his reason, conscience, and intellect. So I'm telling you, the Holy Spirit, when it speaks to people, it speaks through the mind. But when someone is drunken, then the Holy Spirit cannot. Proverbs chapter 20, verse 1, you know, to you, wine is a mocker or a deceiver. Strong drink is a brawler. Whoever is led astray by it is not wise. Mukaenda neni kuna Proverbs. Amazi no dikano. Ino kudisa pachena panava. Pa verse 1. Yanda veringa neshirungu. Yanda veringa neshona. Wine mudari. Doro mupopot. Anina ani unobatwa nazo. Ana kuchenjera.
Mukadzira neni kuenda pana Proverbs chapter 23 verse 29 to 32 yobva yati yo ndiani unoti haiwa ndiani unoti maiwe ndiani uno kukakavara ndiani uno kuchema ndiani una mavanga pasine mhaka ndiani une meso akatsuka ndivo vanogarisa pawaini ivo vanonotsvaga waini yakavhenganiswa usatarira waini yakatsvuka kana ichivaima mumukombe kana ichitapira pakumwiwa pakupedzisira inoruma senyoka inobaya sembumbi kwai ndivonani vari kuti mai wee vari kushamba vane meso akatsvuka zvikanzi ndivo vanokwerera varipo pamhamba vanokwera varipo padoro saka panonzi bhaibheri parinoti waini mudadi riri kureva kuti waini is a deceiver inonyengera doro rinonyengera munhu achifunga kuti zviri kutomufambira izvo you are being addicted and your brain cells are being destroyed and this affects your ability to reason your higher powers are then destroyed your reason your intellect your conscience is then destroyed by alcohol tozviri kureva kwana saka tichiona kuti izano rasatan to bypass reason to bypass intellect to weaken the governing powers your faith and your will they are weakened by alcoholism saka mtaona kuti pama ngwana nana satan waka invented the counterfeit mwari wakatipa unfermented pure grape juice kuzvigira mazambiringa chose asi satan waka create a counterfeit alcohol ndobva atora ma grapes akanomavirisa ikaita doro I counterfeit hama tinodikanwa tinokunda chose if we abstain from alcohol our only safety is to be done with alcohol let's leave it alone mwari anovimbisa kuna 1 Corinthians chapter 10 verse 13 achiti zvo hakuna muedzo ungauya kwauri no temptation has overtaken you except such as is common to men but God is faithful we will not allow you to be tempted beyond what you are able but with the temptation will also make the way of escape that you may be able to bear it hakuna miedzo inoya kwatiri hama inodikanwa mwari asingapinzira yokuti titize nayo ndo zvinorehwa na 1 Corinthians chapter 10 verse 13 painotaura ichitiyo hakuna mwidzo wakakubatai imi asi wavanhu vose asi mwari wakatendeka haangatenderi kuti muedzwe kupfuura pamunogona napo asi pamwe chete nomuedzo iye uchakupaiwo nzira yokubuda nayo muve nesimba nokutsunga those who want to overcome alcoholism God has already provided a way for us to overcome saka bhaibheri rinoti iro whatever your cravings whether you crave for tobacco une mhangwa yefodya une mhangwa yedoro bhaibheri rikuti mwari unokupa simba rokukurira mudikane mwari unokupa simba bhaibheri rotiza kudiko pamusoro pedhaiti kuti musoro wedu urangarirai urikutaura pamusoro pekuti tingaita sei kuti tive neutano your health is your choice tobacco destroys health alcohol destroys health what does the bible say about diet diet inokonzeresa here kuutano inokanganisa here utano ndobva toda kumbojambuira tumbuireva what about diet bible rinoti kudini mwari paakasika adam naeva wakavapa fuel dizili nepetro yemiviri yavo wakavapa fuel yaifanira kushanda mukati memiviri yavo mwari unorayira adam naeva nepamusoro pezvavaifanira kudya kuti upenyu hwavo hurambe huchienderera mberi hune utano mwari akavapa mafruits manuts magrains and vegetables ndozvakapiwa munhu namwari pakusikwa kwenyika akanzi unofanira kudya mafruits unofanira kudya manuts magrains nemavegetables ndokwakanzi ndokudya kwemunhu kwaimupa utano zvimwe zvese zvakazouya zvava zviita vanhu nenharo nokuomesa musoro tichizvitsvakira zvatinoda patugorwa mapisira machapter 106 kunotaura kuti vakachemera zvavakada mwari akatuma kuonda kumweya yavo hama dzinodikanwa mukati mezora nhasi bhaibheri rotibudisa pachena kuti vanhu mukati meshoko havana kunge vakambodya nyama kunze kusure vazobuda mukati methe aki pamvura yanoa pakazoita the floods mwari anotaurira noa kuti tora mhuka 7 dzakachena dzipinde muareka wotora mbiri dzakasviba dzipinda muareka of all the clean animals
There were going to be seven pairs into the ark, but of all the unclean, dzaipinda dziri mbiri. Seven dzakachena, mbiri dzakashiba. Rugwaro kwa Genesis chapter 7 verse 2. Munoona nyayo ichitauka. Kunonzi pana Genesis 7 verse 2. Pamuka dzose dzakanaka. Utore nomwe nomwe mukono nehadzi yao. Nepamuka dzose dzisakanaka. Utore mbiri mbiri mukono nehadzi yao. Saka pana ba Bible rinotibudisa pachena kuti Mwari wakapa a distinction of clean and unclean. Kuna Genesis chapter 7. Famba ineni zvakanaka. Vanhu vazhinji vanotikana vazoona parapo vazonoona nyaya yaJesu kuNew Testament zvichinzi wakadzinga madhimoni, madhimoni akazoenda munguruve, nguruve dzikandowira kumangondo. Saka hei zvazosviba, nyaya yeclean and unclean tinosangana nayo vanhu vari Noa achiraigwa mhuri dzokupimhuka dzokupinza muareka. Anonziwo dzakachena, tora dziri nomwe nomwe mukono nemukadzi. Dzakashiba, tora mbiri mbiri mukono nemukadzi. Saka tinoti the Bible rinotaura pacho there are two kinds of animals, clean and unclean. Bible pacharo rinototaura kuti kune mhuka dzakachena, kune mhuka dzakamhora. Ibible rinoclassifya, haisi nyaya yemadhimoni abva pana region. The Bible classifies clean and unclean animals. Mwari anoti take seven clean animals. Muchaona kuti after the flood, the vegetation was destroyed in the flood. Saka mtona kuti Bible parinobudisa kuti clean riri kureva kuti those clean animals dzaifanira kuzoshandiswa for sacrifice and for food. Unclean animals aishandiswa semascavenger. Saka mtona kuti Bible rinoti never eat unclean animals nemhaka dzekuti dzinounza zvigwere kumiviri yedu. Saka Mwari vakagara vatisa distinction kuti kana mafunga kudya nyama, musadya nyama dzakaclassifywa as unclean. Nokuti dzose dziri unclean, they bring disease to your body because they are scavengers. Zvitutandore. Kamuchizva kunzi tutandore. Zvinosuka shina from the environment. No purpose ye all unclean foods. It is God who classified them in Genesis chapter 7. Saka mukanda neni kuna Levitico. Mukanda neni kuna Levitico chapter 3. Verse 17, inotaura panapa Levitico chapter 3 verse 17. Inotitsananguda ichipfuurira mberi nenyaya yezvokudya. Inotiyo, ngauve murayiro usingaperi kusvikira kumarudzi enyu ose padzimba dzenyu dzose kuti murege kudya mafuta neropa. Kwanzi murayiro usingaperi, denga nenyika zvingapfuura hazvo. Asi mukati medzimba dzenyu musaheropa nemafuta. Mukaenda kusainzi vanotaura kuti mafuta anokonzeresa heart disease. Mafuta ane cholesterol inonovhara tsinga dzobhurokwa tsinga. Vanhu nhasi vari kugomera nemaBP, vanhu vari kugomera neshuga, vanhu vari kugomera nezvigwere zvemoyo nokuda kwamafuta. Saka Bhaibheri rakagara zvona kuna Leviticus. Mwari akaisa manatural laws yake, maphysical laws to guide the human organism. Zvikanzi mumuviri umu hamufaniri kupinda mafuta neropa. Vanotsanangura vanoti majudha kana odya nyama vaenda panoyerera mvura yegwizi vowacha nyama 7 times kuti ropa ribude. Ndosaka vaizoibika nerikisi nehanyanisi nezvivavira kuti inake, nokuti kana ropa rabuda munyama chero ukaisa munyu wakawanda sei hainaki. Saka majudha aizoisa rikisi nehanyanisi nemhiripiri nezvinovava kuti zvinake, nokuti vanenge vasuka ropa kuti ribude. Upenyu hwechipuka huri muropa, ugwere hwose huri muropa. The fluids, they carry all the disease of the animal. Saka God in his wisdom had instructed his people that it shall be a perpetual statute that you are not supposed to eat fat and blood. Mahwahwa hamufani kudya mahwahwa. Saka God's original diet yaiva fruits, nuts, grains and vegetables. Vanoziva nezvescience vanotitaura kuti 90 to 97% of all heart disease is prevented with a vegetarian diet. A vegetarian diet, mascientists vanotaura kuti 90 to 97% of all heart disease is prevented with a vegetarian diet.
Saka Satan's counterfeit diet includes unclean meats. Iwa anobonzi ma clean nema unclean meats ndi api. Rugwaro hwa Levitico chapter 11. Rugwaro hwa Levitico chapter 11 verse 2 na 3 inotsanangura. Levitico chapter 11 verse 2 na 3 inotio. Taurai na wana wa Israel. Muti ndizo zvipenyu zvamungadya pakati pemhuka dzose dziri panyika. Zvose pakati pemhuka zvina mahwanda akaparadzana kana zvine tsoka dzakaparadzana zvinodzeya mungazvidya. Bhaibheri rinotsanangura nyama inofanira kuhiwa nenyama isingahiwi. Nyama inofanira kuhiwa iclean meat. Nyama isingahiwi ndedziya dzakaklaimwa chinzi unclean meat. Saka Bhaibheri rinobva ratiro. Ndoda kuti ndikutsanangure huise mudikano. Bhaibheri haridzidzisi kuti it is a sin to eat meat. Bhaibheri rinotidzidzisa kuti hatifaniri kudya unclean meats. Nyama dzakanhora hatifaniri kudya. It is not a sin to eat meat yakanzi iri clean. Ndibate zvakanaka. Asi chiri kudya nyama yakanzi iri unclean. Icho chiri kugwisana namwari. Bhaibheri rinobvurira mberi zvakare roti with the animals you may eat. Rinoti kuti you may eat. Ungarya hako pakati pemhuka dzine mahwanda akaparadzana uyezve dzinodzeya. Saka Bhaibheri rinoti kuti you may eat. Haina kuti you may, which means uri kupiwa hako a reluctant choice. God reluctantly gave to humanity. Allowed yokudya nyama yemombe dzine mahwanda akaparadzana nedzinodzeya. Kana kuti mhuka dzine mahwanda akaparadzana dzichidzeya. You may eat. Kureva kuti it is a reluctant allowance that was given to the humans. It is not a sin because God allowed you kuti you may choose to eat if you want. But kana wafunga kudya nyama, chidya dzinodzeya dzine mahwanda akaparadzana. Saka kuti mombe it's a clean animal. Nemhaka yei kuti ine mahwanda akaparadzana uyezve inodzeya. Gwai imhuka yakachena. Nemhaka yei ine mahwanda akaparadzana uyezve inodzeya. Kongamera Bhaibheri rinoti tichingo pamusoro pengamera kana kuti camel. Mukanda riri pana Deuteronomy chapter 14. Deuteronomy 14 verse 7 na 8 inotiyo pana. Asi idzi dzinodzeya kana dzina mahwanda akaparadzana regai kudzidya. Ngamera, tsuro, mbira nokuti dzinodzeya asi hadzina mahwanda akaparadzana hadzina kunaka kwamuri. Bhaibheri riri kuti panapa hatidyi macamels, hatidyi tsuro, hatidyi mbira nokuti dzinodzeya asi hadzina mahwanda akaparadzana. Vanhu vari kutocheketa tsuro mudzimba but Bhaibheri riri kuti musadzidya. No more baked or fried or stewed camera. Hatidyi mangamera, hatidyi tsuro, hatidyi mbira. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti shoko ramwari raramidza izvozvo. Saka muchaona panapa kuti Bhaibheri rochipurisa pachena kuti hatidyi zvakadaro. Ko nguruve toita sei nenguruve? Bhaibheri roenda mberi zvakare roti paverse 8 Deuteronomy 14 verse 8 nenguruve nokuti ina mahwanda akaparadzana asi haidzei haina kunaka kwamuri. Musadya nyama yadzo uye musabata zvitunha zvadzo. Kuti wabata chitunha chenguruve pari kurehwa pana kuti nenguruve musadya. Deuteronomy 14 verse 8 kwete zvamunorevegwa nemana wamazuvano kuti kwai Jesu wakatuka nguruve dzikazoenda pamadhimoni arigioni zvikazodihaiwa. Bhaibheri rinototaura kuOld Testament kuti musadya nguruve kana kubata chitunha chayo yakamhora. It is a scavenger which is meant to clean the rubbish found in the bush. Chitutandove chemusango. Musadye nguruve ndozvotaurwa nebhaibheri. Nemhaka yeBhaibheri chiti nguruve haina kuchena. Nemhaka yekuti ine mahwanda akaparadzana asi it does not chew the cud. Haidzei. You shall not eat their flesh. Hazvina kunzi you may not, you shall not eat. It's peremptory.
Haufaniri kutombodya nguruve kana kubata mutumbi wayo. God says, vana ham, vana pork, vana bacon and eggs, bacon and chips. Musa kevana bacon. Ne makaya ino kuti bacon inguruve. Musa kevana pork pie. Ne makaya inguruve, ingulul, ingulul. Thou shalt not eat. No sukura pana. Saka vose vanogone nguruve pamusoroi. Ndoshedzera zvino kuti musahe nguruve. Ndoshedzera vese vanodya nguruve. Musahe nguruve nokuti yakamhora shoko rangu rati you shall not eat. Kana dei nguruve yanga yakatinakira Mwari akada katipa kasha. Then Satan's counterfeit system ndoinouya manje ichiti kwaidya nguruve. Nemhaka yekuti ino inotesta good kauti inokunakira. Aiwa rugwaro rwamapisarema chapter 84 verse 1 inoti no good thing will he withhold from them that walk uprightly. Hakuna kana chinhu hwani chakanaka Mwari chaanonyima avo vanofamba vakarurama pamberi pake. Zvese zvakanaka Mwari unotiita. If pork were good God would give it to us. Asi Mwari unotiudza kuti you shall not eat it. Bhaibheri rinotidzidzisa zvakare pakuguma kwenyika Jesu auya pakupera kwenyika nguva yapera pane rimwe gurupu revanhu vachaparadzwa Jesu achiuya pakati pevahedheni vachaparadzwa. Bhaibheri rinotsanangura kuti on Christ's second coming those who eat pigs and other unclean abominable things are going to die. Mukaenda nendi kuna Isaiah inobudisa pachena. Let me rush to Isaiah chapter 66. Manyenda nendi kuna Isaiah chapter 66. Muwe vamwe vanhu vachaparadzwa pakuonekwa kwaJesu. Verse 17. Inotiyo bra. Vanozviita vatsvene. Vanozviita vatsvene nevanozvinatsa kuti vaende kuminda vachitevera mumwe uri pakati vachidya nyama yenguruve nechinonyangadza nembeva. Ivavo vachapera vose. Ndozvinotaura Jehovha. Kwai pakuonekwa kwaJesu vese vanodya mbeva nevanodya nguruve. Kwai vachapera vose Jesu achiuya wamandecharira vakafa vachamuka. Ipapo isu vanenge vari vapenyu tiri vatsvene tichakumbana naye mumakore. But Bhaibheri rinoti vanodya nguruve nemapokupai nemabhekoni vanodya mahamu kwanzi ivavo kwai vachapera vose vemapokupai vemapokupai. Saka iwo paonekwa chipokupai inanobvisa p rina pana pai paya uise d ipokudhai. Vese vanodya mapokudhai they are going to die when Jesus shall come again. Why? Because the Bible says so in Isaiah chapter 66 verse 17. Saka mtona kuti vanoongora zvakare nesainzi vanoti iwo there is scientific evidence to support God's command yokuti hatifani kudya nguruve. Point number one, yekuti pork is loaded with the saturated fats and the cholesterol. Izere mafats anonetsa kubreak down muviri. Saka masaturated fats ne cholesterol ndiwo anoenda mutsinga unodiposita mukati metsinga. Azara mukati metsinga ropa richafambi zvakanaka ndiwo mabp. Ropa richafambi zvakanaka zvokonzeresa kuti majoins munomupi zvinge zvichigwadza maarthritis nezvipi zvimwezvo zvinonetsa mukati memuviri zviwande. Ndine science vanodaro handisi Bhaibheri kutaura izvozvo. But science is now proving why God disallowed pork pie. Point number two, vanoongorora zvakare kudyiwa kwenguruve vanoti cancer in the pig skin, kidneys, the lymphatic system and other internal organs is common. Vari kutiwo muganda renguruve riya rakanyimira mafuta nemakidney yenguruve nelymphatic system yenguruve nemauma organs ose matrota machii ari mukati menguruve azere necancer. Saka cancer iri mukati memhuka idzi inoafekta zvakare vanhu. Ndosaka muchiona kuti human cancer is on the increase. Inyaya yekudya pork pie. Nguruve dzakonzeresa cancer mukati mevanhu. Saka mtaona ipi zvakare kuti kwai imwe vanoongorora nescience vanoti ma pork products are regularly preserved with nitrates that are known to produce cancer causing compounds. Kwanzi zvakare nyama yenguruve inochengetedzwa kuti isakasire kushata nema nitrates. Ma nitrates aya anokonzeresa cancer mukati memuviri wemunhu. Point number four, the science vanoti pork contributes to numerous digestive and stomach problems. Muchona panapa kuti Bhaibheri romutsa pachena kuti kudyiwa kwenguruve kunokonzeresa mukati mekugayiwa kwechikafu nemudumbu maausa
zvese zvinozonetsa mwiri wana henia nana vanonetsa mukati medumbu vaya maacids machini zvinokonzereswa nokudya kwenguruve ndozvinokwana pepepa saka muchinati mwari anotiye we are not supposed to eat pork along with the camel and rats mangamera mpera nezvimwe zvakadaro shashi vanoongorora zvakare vescience vanoti kana ukatora microscope ukaisa nyama yenguruve kwai unoona inonzi trichina larva trichina larva inokonza inonzi trichinosis trichinosis is a major health problem saka kana munhu ukadya nguruve uri kumedza inonzi trichina larva kuti ipinde mukati medumbu mazai etrichina larva anonotsotsonya ari mudumbu obva atanga kuinvada the body the human body munhu otanga kugwara zvinhu zvakaita sena rheumatism ana arthritis saka muchiona panapa kuti vanhu vazhinji vanotaura kuti kwaiwa isu kune tinenge taiboilisa high temperatures saka majems nezvipi zvinenge zvabva aiwa regai ndikuudzai madzikano dzinodikanwa zviri kudzi izvoni panapa paunodya nguruve papa unenge uchidya something like 58 million dead trichina larva yakafa 58 million matrichina larva uchidya uchimedza uchiisa mumuviri muchanakuti haisiyo zano ramwari vanoongora zvakare vanoti kana ukatora bepa rekaki watora bepa rekaki woriisa patebhuro pako wonotora iye yamunotora yepingi yapoloni motora poloni yenyenguruve iya moisa pabepa rekaki motora kokokora yeblack iya modira panguruve yenyu munoona honye dzitakanyika dzichifamba dzichibva ipapo ndo honye dzamunenge muchidya muchiti kwai poko inotinakidza poloni inotinakira trichina larva kuya bacteria uchimedza uchizimbirwa nebacteria uri kukanganisa utano rugwaro rwajohani rwati my brethren above all ndoda kuti mweva kukutumene utano Satan has developed a counterfeit diet which makes us not to attain God's ideal yeutano mukati meupenyu hwedu kana togwara it becomes easier for the devil to bypass our higher powers to bypass our governing powers so that we rely on the lower powers our baser passions and appetite hatichashandisi fungwa taakushandisa dumbu taakushandisa kuchiva kwenyama inova mukana watapa kuna satani kuti tigare tiri mukati mezviri ko bhaibheri noti kudiko pamusoro pezvinowanikwa mukati memvura Levitico chapter 11 verse 9 na 10 inotiyo panapa ndizvo zvamungadya kune zvose zviri mumvura zvose zviri mumvura mumakungwa nomunzizi zvine zvimbi namakwande ndizvo zvamungadya asi zvose zvisine zvimbi namakwande zviri mumakungwa nomunzizi pazvose zvinopfakanyika mumvura pazvose zvipenyu zviri mumvura zvinofanira kuva zvinonyangadza kwamuri kwanzi kana masvika mukati memvura munodya zvine mafins and scales zvine makwati amunopara semakwaya idyai makwaya nokuti munomaparapara obva asi vana muramba vamusina chamunopara nezvimatemba zvamusina zvamunopara hamungazvidyi nokuti zvanzi nebhaibheri idyai zvinhu zvine mafins and scales zvinhu zvamunopara kubva makwati ndo zvamunogona kudya iwo makwaya awa tawapedza zvaunodzingana namuramba nanani wapedza here makwaya indanotora hove dzine maskills woparapara maskills wodya kwete kudzikirana namuramba wamuti wapedza makwaya saka muchiona kuti zvinhu zvakaita semalobsters macrabs mashrimps maoysters nemaclams hazvifaniri kudyiwa zviri unclean nokuti hazvina mafins and scales asi vanhu unova vati kwai ndakazoenda kudubai and there's this hotel that serves delicacies takadya malobsta takadya mashrimp takadya macrabs unodya gakanje unopenga hero gakanje chero ndiwewo rinofamba nesaidi igakanje riyafamba lugege unoona unohe wewo kudya gakanje chero ndiwewo anyway kudya hozho oyeta kudya hozhwa kuti kwai takadya hozhwa zvika bhaibheri rekuti musadye zvose izvozvo chero zviripo mumvura nokuti hazvina maskills hamuzvipari makwati ndo zviri kurehwa panapa saka bhaibheri rinotipurisa pachena kuti satan has a counterfeit we should eat only that which has fins and scales mwari anoti ngatiregei kudya maeels masharks maclams we should not eat that nokuti they do not have fins or scales
Hazvidyiwi, hazvidyiwi. Munyika yeChina mugore ra1988 kunonzi 300,000 got hepatitis A from clams. Zvimhuka izvo zviya zvemugwizi zvinenge zvihozhwa zvinenge zvichi vakawana hepatitis A vadla maclams. Hamuzvona? Saka muchiona kuti with pollutants in the sea, maoil ari kuuya mumunzizi, magold panning muchipinda vana mercury, maseafoods akutonetsa kudya iko zvino nemhaka yekuti ava neshina kwokushiri. Bhaibheri rinoti kudii pamusoro peshiri? Leviticus chapter 11 verse 13. Toda kuona kuti Bhaibheri rinoti kudini pamusoro peshiri, vana hungwe pamusoro enyoni. Ehe, tombova kuti vana hunge todidiko neshiri pano. Leviticus 11 verse 13 inotiyo, izvi pakati peshiri zvinofanira kuva zvinonyangadza kwamuri. Ngazvirege kudyiwa, ngazvive zvinonyangadza. Gora rarehwa pano, gora guru negondo guru nenyamudzura noruvangu nenjerere nemarudzi adzo namarudzi ose emakunguo nemhou nezizi neshiri yegungwa namarudzi ose oruvangu nezizi duku nekanyurura hove nezizi guru nejichidza nekondo negora nezimudo namarudzi ose ekondo nemhupupu nechiremwaremwa zvose zvine mapapiro zvichikambaira zvichifamba nemakumbo mana zvinofanira kuva zvinhu zvinonyangadza kwamuri. Ibhaibheri riri kutaura pana kuti we are not supposed to eat. Saka toti pazi palisti yese yarehwa huku haipo. Saka huku inogona kudyiwa nokuti haipo palisti. Hamuzvona? Iwo wadzipedzere huku iwe. Kune huku dzechibhoyi dzamoti marodhirana, kune mamatimai mafidha, mafidha, mabroira, zvese izvo zvese. Hamuzvona? Igai izvona. Pati kwete kukwira muchiganana nemavhaucha, nemabhazadzi, nezvimwe zvakasiyana siyana. Hama dzinodikana, Bhaibheri rinotiudza isu pamusoro pezvinodyiwa nezvisingadyiwi. Asi munhu anomanya kundodya zvisingadyiwi, izvo zvinodyiwa zvacho asati apedza kuzvidya. Hamuzvona? Ndozvikurakura. But vamwana kuna kubvunza, ko Peter haana kutaura here musuya? Peter haana kutaura here musuya paakataura kuna Acts chapter 10 kuti Mwari akandiudza kuti do not call any food unclean. Muri kurangarira the dream ya Peter yekuna Acts chapter 10. Vazhinji vanomanya kumabasa avapostori vasvika ikoko vobva vatanga kutaura kuti kwai haiwa Mwari akati kuna Peter do not call any food unclean. Hama dzinodikanwa, kana maenda neni kuna Acts chapter 10, Peter anoita a vision. Muvision he saw animals dziri mukati merehwe kana kuti memucheka manga mune marats, masnake, malizards, maalligators. Mwari akati izvoni these are ani. Peter akasumuka akanzi bayauke. Peter akati handidyi makonzo ini, handidyi nyoka ini, handidyi ngurwe nokuti they are unclean. Mwari ndobva ati don't call anything I have made unclean. Get up and eat and eat. Peter ari confused kudaro. Bhaibheri rinoenda nesu pana Acts chapter 10 verse 17. Nemhaka yenguva handangojambira jambira pati mukanda pana Acts chapter 10 munonoverenga dhimu iri kuitwa naPeter achirota zvimhuka zvakamhora zviripo onzi bayauke obva ati handiki zvinhu zvakamhora zvonzi usaku do not call what God has blessed kuti unclean. Ndobva Peter ari confused kudaro. Tinobva tasvika pa verse 17. Acts 10 verse 17 inobva yati zvino Petro wakati achakanganiswa mumwoyo make kuti chiratidzo chaakanga aona chairevei, tarira varume vakanga vatumwa naKonirio vamira pamusuo vachibvunza imba yaSimoni. Vakadana vakabvunza kuna Simoni unonzi Petro agereko. Zvino Peter achifunga chiratidzo, mweya wakati kwaari tarira varume vatatu vanokutsvaka. Zvino sumuka uburuke uende navo usinganyunyuti nokuti ndini ndavatuma. Ipapo Petro akaburukira kuna varume ava akati kwavari tarirai ndinewo munotsvaka, shoko ramawira ndereiko? Hamuzvona? Bhaibheri ratibudisa pachena pana kuti Peter aona a dream. While Peter was wondering about the meaning of the vision, the men sent by Cornelius found out where Simon's house was and stopped at the gate. And Peter said unto them, you are well aware that it is against our law for a Jew to us
associate with a Gentile or to visit him. But God has shown me that I should not call any man impure or unclean. So that the vision, Yamana chapter 10, Palopiwa Peter Tizbayahuhi, Yaireva Kuti Peter, now the gospel is supposed to go to both the Jews and the Gentiles. But in poor, Sagadosa, I read him, Kuti Paizbayahuhi, I am Yamu Vangeli, Gari Yokoyete. Saka vision yakaonekwa na Peter had nothing to do about clean foods or unclean foods. Yaiva a vision yaitaura pamusoro peconduct yedu ne gospel. The new gospel dispensation, it was no longer a preview of the Jews alone, but the gospel was supposed to go to all the world, to all the four corners of the world, even unto the Gentiles and to the Greeks. Ndokwa imana kuti vhangeri richienda zvachisinei nenyaya zvokudya. Saka hapana mwari paakashandura mutemo wake, nekuti Bhaibheri the dream yapana Acts chapter 10 inonozviinterpreta yoga kuti zvairerei zvangasinei nekudywa kwenguruve nokudywa kwemakunguo. Aiwa, zvaa zviri nenyaya yekuti vana Peter vakanga vakakura pachijudha kuti havasanganire vahete, but Peter woga ndiye akududzira kuti ndadzidziswa nedzimu yandaona panapa kuti aiwa, God has shown me that I should not call any man impure or unclean. Saka mchana tuwana Peter, they considered that my Gentiles as unclean, and they considered those of another race as unclean. But ne maka yokufa kwa Jesu pamchinji kwa waka uzi kwa kuta aiwa, kubira shino, do not call any created being unclean. The gospel is supposed to go to all the world. My brothers and sisters, today, God said, don't call any man common or unclean. This had nothing to do with the food. Kanatawa muna Kristo, no ethnic barriers, no brothers and sisters. We are all brothers and sisters. Amazi no likanwa. Bible notice that Peter achirota, why is it so good? We should not treat people as pigs, but we should treat people as people. Our bodies are Christ's, so are our possessions. Zose jatinazo, ndesha mari. If you want to be blessed physically, follow God's health laws. Kanoida kukombore kwa na mari, uende utano, follow his health laws. Rukwara, Matthew 7, verse 21, not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he that does the will of my Father in heaven. We need to give God our bodies. Tinofanira kupa mwari miviri yedu, tiite kuda kwake nemiviri yedu. Tiise tirye zvinhu zvine utano. Tinofanira kurege fodya, tinofanira kurege doro, tinofanira kuhya zvinofanira kuhyiwa. Kristu paanopinda mukati meupenyu hwedu, he changes us, he makes us offer, he changes our vile bodies. John chapter 1 verse 12, mwari anotipa promise, but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God. I can't give up smoking. I can't give up alcohol. God promises us his power to all who received him. He gave them power to become sons of God. My brothers and sisters, today, chishuo chako here, chokuda kurarama upenyu kune utano. You want to be delivered. Unoda kudzikinwa kubva mufodya. Unoda kudzikinwa kubva mudoro. Unoda kudzikinwa kubva mumari, clean foods, sexual immorality. You want to be delivered from everything that is holding you in bondage. You want to be brought out of your place of sin and sadness. Chishuo chako kuti Mwari akubvise so that he can create in you a new beginning, a new heart, so that when a proper functioning of your higher powers, your governing powers and your lower powers, you want God to do that mystery of creating in you a new beginning. Is that your desire today? Urikushuwa here kuti izvozvo the presence of the Lord ipinde mukati meupenyu hwako urarame une utano. Hama dzinodikana mubvunzo wangu ndewekuti, is there some physical habit that you want to give to Jesus? Watambura here nedoro, watambura here nefodya, watambura here unclean foods, watambura here sexual sin. But now you know that your body is the temple of God, and you want his spirit to dwell in your body, and you want God's way, not Satan's counterfeit, to be a God's person. Those are who namatre, so that we can have a special prayer. My brothers and sisters,
Jesus today. Mukati me Bible padzidzo chanasi. Tadzidza isusu kuti kune God's original diet yakatopa. Yatoti the ideal diet. But kune a counterfeit diet. Kune zvakare an allowed or a permitted diet. A permitted diet ndiyo yokuti munogona kudya zvine mahwanda akaparadzana zvichidzeya. It was permitted. But when it comes to God's ideal, we know that it is fruits, nuts, and vegetables. Do you know the God's ideal? Manwe pom soro, yes, ngahiwa, ne the human organism. But there's also a permitted diet. There's also a counterfeit diet. A counterfeit diet, ndo yokuya zvakacho nyogwane Bible kuti is unclean. A permitted diet, ndo yokuya zvakazouya sure kwechivi. Zvakazouya after the flood, zvakazouya vanhu vobuda muIjipita. Bhaibheri rinototaura kuti kana mukateerera murayiro yangu, ndichabvisa all these diseases of the Egyptians. Ma, vana BP, vana sugar, zvigwere zvese maaza, nimose zvatira zvigwere zvomwe. Zvinotonzi, these are the diseases of the Egyptians. But when we follow God's commandment, God is going to remove all these diseases of the Egyptians. Bible, but also from my Egyptians, renewal is a figurative meaning for those who do not want to obey God. My brothers and sisters, we want to pray right now so that those who want to be freed, wanda kusinungurwa kubva mukubatwa nemacounterfeits a Satan, vasunungurwe. Vese vanoti Mwari muchindibetsera. I want to break free from tobacco. I want to break free from alcohol. I want to break free from all these foods. Dzinokanganisa utano, dzinoshandiswa naSatan to gain access to my higher powers and governing powers so that I may not listen to reason, to conscience and intellect and the whole spirituality that God wants me to experience with you. If it is your desire, don't assume to know wherever you are so that we can pray together. Kune vaya vanoda kubreka habit yetobacco nekumadoro, tinoti ma 5 days stop smoking programs or 5 days stop alcohol programs. Munotiwana panhamba dzedu dzandichakupai tapedza kuverenga, tapedza kunamata. Ngatinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai mukati mezora nhasi. Tinokutendai nokuti matibudisa pachena zvatakafanira kumwa, zvatakafanira kufema, zvatakafanira kutya. Asi Satani wakauya nemacounterfeits ake kutsvaga kurasa vana venyu, kutsvaga kuti destroyer, kuti iyoyo miviri inova temberi yemweya mutsvene ive inodistroyiwa kubudikidza nokuregwa nemwana wakaipa. Tinoda kutenda nokuti mabudisa chokwadi chenyu pachena. Tinosumudza maoko edu chigamu chita kuti shoko iri nderazvokwadi rakafanira kuti ritende. Tinomukokai panguva ino yamangwanani anenge masikati kuti kuna baba avo, kune mukomana uyo, kune musikana, kuna mai, kuna gogo, kuna sekura. Vanetsikana nekusvitevorya, vanetsikana nokumwedoro, vanetsikana nemalifestyle diseases, zvinhu zvinokonzereswa nepasi pemhino patinodya napa. Mwari tinokumbirawo panguva ino kuti pindirai mutipe simba rekuita break free from all these habits so that we may stand clean as we wait for the soon returning Savior. Ndoda kutenda Mwari nokuti matinzwa uyezve muchatiitira zvose nokuti takumbira muzita rinogara usingaperi raJesu Kristu. Vese vanoda kutibata panyaya dzekuti mada kupinda pama stop smoking program or stop alcohol program, kuti batata pa 0717 424 346, 0717 424 346. May God bless you all. Amen.